Makasimba chere mabuja dzauya nhau dzanyasi zuva rechipiri mwedzi uno wakurume. Ipapa tirikutanda nyaya yakaitika nozuro uno Profesa Madhuku wakabinhiwa mandoe hei. Varume vanotima iwawa wagovabinhawo paribagoziva kuti chii chakaitika, nokuti waMadhuku wangu ari pamusangano wavo nevanhu vebato ravo ENCA. Rekai tione kuti zviri kupera sei pawatoitiwa zvokubvunziwa nana Kadzitape. Wagobva watoti vakomana ngatiendei mugwagwa koratidzira nokuti zviri kuitika zvizvi zvisvinuba, tireke kusiya 2030 ichienderera mberi. Rekai tizvione mhandiwe kuti zvinoita sei. Mapurisa ari kunzi anga aripo, varamba vakati aiwa bata hatiripo baisu, tiripo pakakubiwa Madhuku poti hatiripo tiripo vanhu vatatatuma kuikweyo kwaanga ari ikweyo. Mandiwe pakaita kunyangara ipapa wanoferefeta nokuziva zvinenge zvichiitika imo mumaofisi makuru. Wagototi kwai kuno vanhu vairi wakuzikana kuti ndo vamwe vanhu vakaenda ipapo. Kwai vari kuti vhingai maunganidze Pokare Captain Albert Tinzwa. Wakomana pakaita kunyangara. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi izvi, nokuti pano nyaya chaipo ticharamba tichiringama. Izvezvi kureketa kuno mapurisa ozeta rapi ari kuti iwo asunga Daniel Munyanyi. Kwai Daniel yu ndiye agonza akaponda mapurisa mairi kuzaka nozuro. Rekai tione kuti zvinopera sei, zvinopera mushechere noticharamba takaringama. Apa ipapa dare guru munyika ragoti chipatara cheExclusive Medicare Hospital iko kwaMutare ngachiburitseka. Mbuya vanhu makore 45 vari mujere maomo vari kunzi vakarambidziwa kuburika nokuti vanga vari pekubhadhara mari. Pakanyangara mhandiwe, magweta anoita kodzorodzo vanhu agoenda kumatare akanzi nomutongi iri zvavari kuda zvozvisvino ngaabuditsiwe mukadzi uyu. Ticharamba takazviringama. Vanhu vagonzi navamunangarwa ngavabuditsiwe majere watanda kubuditsiwa nyasi. Pakaita kunyangariwa vari kuita kufara mhandiwe. Rekai muzoona vamwe vagoreketa kuti chino nguva yavagobuditsiwa iyi, nokuti pakaita kunyangara unenge waita kufunga kuti right pano ndakwana. Rekai tione kuti zvinopera mushechere. Ticharamba takandoringa zvedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi chaiko. Apa izvezvi vakuru vehurumende vari kuzvirova matundu vari kufara. Kwaiya isusu ndisu taita zvisvino kuita kuzvibana chipfuwa mhandiwe. Kwai isusu takwanisa kuti vanhu vakone kuderedziwa mari dzomutero. Kureketa kuno mari dzanzi dzichange dzichibhadharwa vanhu vanoda kumira mutaundi yabenuka mhandiwe kubva padhora kuenda pamasendi 50. Zvaakunakidza. Rekai tione wari kutotorehwa dzimotika waya kwai kwakundobhadhara madhora 20 basi. Rekai tione izvezvi kwai wanoita zvitoro aiwa marezinesi amakuda mashoma zvinoenda zvakadando. Tikati aiwa rekai tione kuti zvinoperera kupi. Ticharamba tichiringa zvedu kuti zvinenge zvichitekaira sei chaizvo, nekuti idi wambozama asi waifanira kuita zvakanyanya zvakawanda. Ipapa Pokare kwai kuno vanhu vari kuramba vachitoreketa ipapa wakamirira mhandiwe kuti mazigi manyowani yaya achatanda kusenza zvaita sei. Kwai nokuti tagonyepiwa kaa mazigi aripo iwaya kuti achatanda Pokare, asi paribe chakazoitika. Imi vanhu dai wandomirira hawo kuti waone kuti zvinenge zvichitekaira sei. Peno wano maitiro akasiyana nevakaitiwa gore pakabuditsiwa mazigi aripo iwaya. Rekai tirambe takazviringa. Tiri kufara kunyepa kuti mizinda yeZimbabwe iri kunyikadzo iko pakati pokumabuda zuva Middle East pachirungu kwai dzagobuditsa manji masoko okureketa nevanhu kuti wakomana ino kwakaita kunyangariwa anenge ada kubatsirwa ngaatinyepe. Tikati aiwa maita tusvino kamu kunongerwa kuri nani pano kurekera, saka zviri nani. Rekai titende kudando.
makuriro aita Scott sakupwanya mhanduwe idi rekai azonzipedzisai nekuti idi nayawe tinoramba takaringa zvedu kuti zvinenge zvichienda nokupi nekutoti ipapa gore rino wamwe kaandipa wagoti kuchamhanyiwa rekai tigoona kuti ndio wanenge wachimhanyisiwa kana kuti ndio wanenge wachimhanyisa asi kureketa kuno wari kumbonota rekai waite hawo maitiro awo iwayo. Mubairo yonama yagoitiwa nozuro wingidi haiwa akadadisa akaratidza kuti aiwa chibaba chaicho chaicho rekai tizvione kuti zvinoperera kupi izvozvo. Apawo uyu mufana agopuwa motika komekeredha arive kana chibodzi mhando chaakaboya takawanyepa wafana wavo munonyanya kuda zviro munonyanya kuda zvinhu dai wakaita tusvino akareka hache kuda zvinhu aiwa kana mukomba aihwina anokudii kuno madira acho zvinhu iwayo pazvasaya basa ipapa chikwambo chaakundotora chindomora iwo ndorimo mufodhi murapta imomo asi chikwambo chichimora basi unobva watoona kuti kubikira maganhaka basi basi. Rekai tirambe zvedu tichirengakwa zvinoperera kuti ndokupi. Dynamos Dimbare yakajiwa noScotland yakasakupwanya ZANU-PF. Idi mashura anopera munharaundamo apa wafanawo kiriketi wakazobamuriwa noSouth Africa wakomana zvikaita kuti wachinzaiwa maburika chibenuka henyu kuZimbabwe wenyu kuno ipapa nyaya yomabhambuka iyi yabva yaita kuti watadzei kubenuka kuZimbabwe. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvichambotekaira sei tinoramba takaringa tichinyepana toringa dzirikirika pasi rese kureketa kuno pasi rese wakomana riri kuita kuvhiringika kundengendeka kuri kuitika izvezvi kwakanyangaritsa ipapa munhu wese ari kundofunga kuti wakomana zvazvatanga hondo kudari izvi peturu ichange yaita mari pakanyangara. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Apa kuno ndege dzekuAmerica dzanzi dzagwisiwa wari kurwisa wekunyikayo Kuwait. Rekai tione mhanduwe kuti zvinombopera sei ipapa nekuti pakaita kunyangaritsa chaiko kuramba tichindosvira kuti kuite runyararo chairo chokwadi. Nyika yoFrance kwaiya kutoti isusu taada kutoti tiingidzire zvirombo zvedu zvenyukireya kwaino kutoti aiwa zvaakuitika izvi tinozobatiwa tiri bezvombo zvakakwana. Rekai tione mhanduwe kuti wachaperera papi. MuSouth Africa kwai papa dunhu roGauteng ndoraawaridziwo chitima choGautrain tikati makona makorokoto ipapa wanoferefeta mapurisa woIPID wagototi zvakaitika kuparapara kwai Ramaphosa takaburitsa zvaapamutemo manje kuti munhu wese chero wapi anokona kuzviboya. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei nekuti pano nyaya chaipo. Iwo maHawks wari kuti wasunga wakuru wanotungamira bazi rinoringa nezveutano muSouth Africa Bhokare nowanowateedzera wakawanda vanhu vashanu vanosungiwa ipapa kwai wagoita achimhanya mubudhu. Rekai tione mhanduwe kuti zvinopera musheshere kana kuti paribe kwazvinoperera ticharamba takaringa ipapo. Saudi Arabia kwai nyasi wagovhiringidziwa kana mabhambo Iran wakasvika pakuti aiwa taakumbopfika gwe chipepeti cheoiri iribe kupepetiwa ichi kwai taakumbomisa nekutoti pakanyangara hondo iyi inokona kuramba ichienderera mberi. Mhanduwe peturu hwendo huno heno mhanduwe kuti zvichaperera kupi. Rekai tirambe takaringa zvinondorwadza basi. Apawo nyika yoBotswana izvezvi kureketa kuno wasunga mumwe dhokota nevabiya ache vatatu kwai wagopiwa motika mhanduwe iri motika yokuti waite zvouori imi pakanyangara apo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi tikuti hokoyo nonhamo ipapo. America yagoti iyo iri kuisa nyika yeRwanda kuburikidza nemasoja ayo pachigirimbani kwairi kuda kuvarambidza kutenga zvombo masanction pachirungu. Rekai tione kuti vanozvikona chere zvinenge zvichiperera papi
kwaino nyaya yekuti wari kutsigirana noiyo M23 yopakongo papa. Rekai tirambe takaringa mhanduwe kuti zviri kuenda nokupi, nokuti kwanyasi uno aiwa tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onhau.